Kweduno mabuja maona tauya kwedu kuno kuno iri kupisa chaiyo yageitika kumudze Rural District Council. Nyaya yatakupakurira manhoko yakanzura angari ndiye sachigaro wokanzuru yomudze akadzingiwa akanzi ngaambomisiwe nogurukota rinolingana zvekutongewa kwematunhu. Pabulika zvimwe zvitoratidza kutoti gurukota rinoita nezvekutongewa kwematunhu ndiro rinochanja chopfene chiri kuitika kumudze. Ipapa kwabulika tabata magwaro ripoti yagobuditsiwa yakaseenzesiwa kumisa basa Tendai Musariri angari ndiye anoringana nezvenharaunda environmental officer kumudze, pokare naRoyal Round angari ndiye mukuru anoringana zvekutekedzwa kwemari finance head pachirungu. Ipapa wagobudika wese kutoti waribe kutekedza basa zvisvinu zvakabuditsiwa muripoti yacho inochokuita nezvo migodhi basi irimo mumudze inopfuura 200 pakabudika ipapa zvakaita kuwanda. Takatofara kutoti Tendai Musandiriri agosungiwa nemapurisa, asi Royal Round anga aribe kusungiwa. Kureketa kuno wese wanga wakamangariwa kumapurisa kuti wasungiwe, asi paribe chagoitika. Tatondofara basi kumgwa utoti mari mezuro yano Zimbabwe Anti-Corruption Commission ndipo yagotanda kusvika kunzvimbo yomudze kuti iferefete kuti zvii zviri kuitika, asi panga paribe chati chaitika. Mapurisa ndipo azotanda manji kuchivhura magwaro okuti wari kuda kusunga munhu, asi nyaya yakamangariwa kare kare. Rekai tione ipapa kuti zvinomira sei, asi tikunyepei zviri kuitika. Kwai izvezvi kumigodhi kuri kufanira kunge kwaita mari yakabiridziwa kanzuru inopfuura miliyoni ribodzi nozvuru 500 zvokwaAmerica, $1.5 million. Izvi zvagoitika makore ra2022 na2023 pakaita kunyangariwa ipapa. Ndiyo nguva yaferefetiwa pakaoneka kuti kune migodhi yakawanda isiri mumabhuku okanzuru, zvaita kuti paite mari inofanira kunge yakabhadhawa kanzuru inopfuura zviuru 260 anosere $268,000, migodhi 50. Ipapa pano mugodhi iribe kuchajiwa mari inoita 30 noribodzi 31 pachirungu, yakaita kuti kanzuru ijiridziwe mari inoita zviuru 375 $385,000. Kuna mugodhi isingaseenzesiwe asi iri kufanira kunge ichibhadhara mari dzomutero inoita 24 pachirungu, yakabiridzira kanzuru mari inoita zviuru 260 nosere $268,000 pachirungu. Ipapa pokare kwai kuna mugodhi iribe kuchajiwa mari yainofanira kunge ichichajiwa yakachajiwa shoma. Pamari yakasara yacho yenge iri kusvika zviuru 320 nosere $328,000 pachirungu. Migodhi inoita 10 nosere. Ipapa kwai kuunga goridhe kuri kuitiwa, kunounza goridhe yakawandisa kwakuribe kuchajiwa, kunofanira kunge kuchichajiwa. Imwe migodhi yagoendesiwa mberi ichinzi yapasa mapepa, asi paribe mapepa aendesiwa, zvakaita kuti mugodhi mubodzi waifanira kubhadhara zviuru 11 zvomari yekuAmerica, $17,000. Mugodhi weGreen Holsters asi uribe kubhadhara, asi zita racho ranga ratopfudziwa mberi kuti kwai wapasa waita zvese zvinofanira kuitiwa. Izvozvi zvakaita kunyangariwa. Apa kuno dzimwe mari dzinosvika zviuru 24 $24,000 nomamiliyoni omazigi 34 dzese mari idzi dziribe kuzikana kuti dzakaendesiwa kunani, dzakobhadhawa sei, dzichibhadhawa rini, paribe chakabuditsiwa ipapo. Zvatoita kuhwadza. Ipapa kwai zvikwereti basi zvino mugodhi wari kubhadhara wacho, zvikwereti zvawainazvo zviri kutosvika zviuru 790 $897,000. Patinokunyepai mabuja kutoti
Zimbabwe iribe kuromboka ba, asi iri kuitiwa chanja chopfene. Ndicho chichanja chopfene ichi. Kuno gurukota rinoringana zvokutongewa kwematunhu ragotovhiringana nomakanzura ka, nokuti makanzura ese anga ari kuti aiwa ewo kam anoti katsande kanzura bieduyu tiri kumuziva zvese zvakaitika, takabvumirana tese tiripo pabodzi somakanzura. Kuno sei ari ndiye ega aburitsiwa basa akanzi ngaamisiwe. Rekai tirambe takazviringa kuti zvichapera zvakaita sei, asi ticharamba takaringa ipapo dziso pamuroi, nokutoti mari yaifanira kusenza zvinhu zvokuti mudze ibudirire. Chimbofungai kuti milioni ribodzi nochidimbu 1.5 million. Mabuja dai mudze iri kuita kudadisa, kana iyo migwagwa zvese zvingadai zviri kuita kutekaidziwa zvinhu zvakanaka zvese, asi izvezvi tikaita kuromboka mabuja zvinoita kuhwadza chaiko. Rekai tigoramba takazviringa kuti zvichaisiwa papi pokare kuti World Corruption Commission zvawapindirawo kudari pachaitika chii. Peno gurukotari richaitiwa kuti rigopindure mubvunzo kuti sei ragodzinga munhu mubodzi pakanzuro yakaita zvinhu zvese yakichibvumirana. Pokare kutoti sei gurukotari kudzinga munhu akaita kuti zvinhu zvifushunwe zvakaita kudari, zvakanyangaritsa kudari. Mabuja rekai tirambe takaparinga ipapo. Tinenge tichikunyepai zvimwe kana zvaburika. Ndini wenyu Mhanduwe Honhawo.